saúde é uma coisa preciosa. Vamos cuidar da saúde, irmã. Ini ndinozi Yolanda Tafadzwa. Wechibatanidzwa cheplatforma yegenderings inoonerera nekudzvinyirirwa kwevanasikana mumapundi. Ndiri pano kuda kuyambira madzimai newanasikana kuti wadziwirire utachiwana wecoronavirus. Gezai maoko enyu zvakanyanya pamwe chete newana wadiki kuti wadziwirire chirwere checoronavirus. Michishandisa mvura nesipo. Kune waya wasina sipo ngawashandise madota. Kune waya wanogona zvavo ngavatenge mushonga unozi alcohol. Uyu uri mushonga unouraya zvikonye zvese zvinofamba mumaoko nenzvimbo dzakasiyana siyana. Wabereke musabva pamba nhando nhando mochengetedza wana wadiki kuti wasabatwe neutachiwana wecoronavirus. Kana muchibva pamba nechinangwa chikuru kuru munofanirwa kuti mupfeke mamaskara anovhara muromo nemhino. Nyanyenyanye kanga muchikwira mabhazi anokwira ruzhinji nemumataxi mota. Pakuyanana nekutaudzana nevanhu vakasiyana-siyana, munofanirwa kuti mugare kure nekure pamukana we 1 meter kana kuti 1 metro. Tewererai masoko ari kutaurwa nehurumende nechinangwa chekufarananika kweutachiwana wecoronavirus. Yeuchidzirai kuti isu takasimba kupfuura utachiwana wecoronavirus. Saúde é uma coisa preciosa, vamos cuidar da saúde, irmão.